ndaibvisa zvokwadi rino ndinokuwa izvo. Dai vana Richard vachiuyawo Joni kwavarovera uko vambodlawo zhezha. Mbuya toda zhezha. Zhezha iya raoibva havachadi kuuya kuno. Asi ini ndakazvitaura ndikati bambo vakuru vangagofambidzana sei kuna mainini mwana asina kana kukura. Zvikati anosara nemuvana wangu uya weJoni. Asi ndakapaona kuti pachivanhu chedu hazviiti mhani zvavakaita zviya. Hazviiti zvavakaita. Bambo vakuru votoita sokuti havachazivi tsika dzedu dzatakangokura tichingoudziwa nana mai. Kwai mwana unombosara ane muvana wangu uya weJoni. Uye muvana weJoni uyu akazofunga kuti udawo kundoita zvinhu zvake. Vanenge vopafambisa sei? Vanenge vopaita sei ipapo? Ndoti pachikaranga chedu izvo hazvinhu zvokuti hatizvitarisiri zviya. Dakutishoresa raini rose. Kana iwona bamukuru baba Simbi chaivo. Bamukuru baba Simbi ndakavaudza ndikati bamukuru vamwenda damasiyana nako. Mainini ndichazvigadzirisa zvino hevo anasi ndizvozvo. Aiwatinhira mombe dzangu mugadheni. Mombe dzingagotinhirwa sei? Hadzina mabhera. Hadzina. Vakakona vakashaiwa kana wakuti bhera. Zvavakagoti murivo wacho wakaiswa mushonga. Vaone kuti zvinhu zvacho hazvibatani zvakanaka. Aiwatinhira mombe mugadheni. Kungotsvaga ruvengo nokuda kutsvaga mashoko. Kutsanisa vanhu musoro. Mani maiseka vedu we. Azvitaura ndikati uyu mukadzi watawanikwa pano uyu napamunindora muyu uchatenderedza vanhu musoro. Eti hangu semunhu wakashata. Nangu mbuya vaPrichard. Gai ndinyarare. Ndogodi. Gai vaite zvavanoda. Zvino hewo. Chionai kwazvaenda. Tichizviziva vanukuru vakati. Mama wavakuru haiwiri pasi. Asi nano. Mino. Mwana wamadhuri ndingotarisa ndichiseka zvangu. Ndingotarisa ndichiseka. Hapana zvimwe zvatingaita. Tora munhu wangu mumba. Chada here makumbo. Ndimaya ndarova nhasi. So mwana maiseka vandinyimireiko zvitovi. Aizvezvi ndokurungira muriwo wangu uyu. Ndogwangura nhasi.